I'm so excited. I'm so excited. Yes, thank you, God. Finally, the monthly comic awards are here. With yours truly, Prosper the Comic Pastor. Yes, Ndini, Prosper the Comic Pastor. Chidaungo tenda. Nerutsigiro rwenyu to these comic awards. Kuvagorere chitanga. Tatomu mwezi wechi 11. Muchingo supporta muchitsigira takunzira zvakara munogara makabirira ma monthly comic awards emwedzi wa November, and you know November was epic. November was too big. It was too big even for these awards. We have almost 19 categories. 19 tazotrima tikasara ne 12 categories mumwedzi wa November. Right, I can tell you what, vese vamunofunga kuti havakwani kupinda mawards mwaka uno vakapinda. Right, toda kutenda vakatitsigira mumwedzi wa November, the Asia to Africa. Trongo kutenda vari kuti huyai titaurirane nezvekutenga mota. Tinokuunzirai mota kubva kwese kwamungafunga kuti ingabve ichisvika in good shape. Vanowanika pa number 9 Roseville Eastleigh. Tinokupa ma-terms, you pay mbichana. Tengerewo ma-girlfriend enyu mota. Namudhara chombo vaitengera ma-girlfriend avo. Tengayo nyika yanaka. Hakuchisina police kwakufambika. Please go talk to Asia for Africa. Endai pa website yavo, go follow their Facebook page. Tonotenga mota, toita zvekutenga mota. We just want to thank you, Asia for Africa. Tapinda mumwedzi wa November. November ndiye uika watatopedza nezuro. Right, turura kutangia susu kutarisa yatinoti activity of the month of November. Activity of the month of November. Makandi tumira makati mudara mukasiya impeachment. Tinoburana nemi. Saka activity number 1 was the impeachment. Yakazopezera yakunzina wakomana arrangement. Yakazonzine vamwe government. Vanhu vese vangotaura yavanolava pamusoro pe impeachment. Then we have got activity number 2, which was the house arrest. Anza haisi house arrest. No, the house arrest ndo yatinorwa nemadzimai edu tichienda kwajapreza pepe of one, baba, you're not going anywhere. You are under house arrest. Mururara nasi mumba. House arrest yanga kundanzi kwainzi, excuse me Mr. Chiwengwa, can I please go to the toilet? Dio, house arrest is that activity number 2. Then also we've got the People's March. Our People's March yakadai nisote to vekweswa na comic pastor tichimanya sunga jombo tiende sunga jombo tiende mko. Aha. So who takes the month of November activity of the month? Impeachment, yes, but People's March, yes, but house arrest, the thing of the month. So house arrest is the activity of the month of November. Then we go to Chekupenga of the month. Chekupenga. We've got 3 contestants for the Chekupenga award. Yekutanga yacho ine nakuna akatanga kunomendewa ndimadzibaba Rami. And madzibaba Rami area market ndiye kutumira munhu ane papas, ane dzungu, momzi yenge ane dzungu kazi. Ngatingweona ichitaura. Parenyatwa ndatumwa kubva John Masowe chisanu S9 kwamadzibaba Rami. Ndiri kutenda Mwari mukati mezuva ranhasi namai Dr. Grace Mugabe, amai vane chigaro chavakapiwa nababa vari kumusoro kudenga. Ndo chigaro ichocho chatiri kuti zuva ranhasi samadzimai Uniteds, baba vari kumusoro kudenga, dzikisai chigaro chamai Dr. Grace Mugabe chekutungamira nyika yeZimbabwe. Then also we've got Baba Ava. Ndaro ndiri kumutsvaga. Please kana mamuona mumudzoda na comic pastor makabao anenge wewe ndo asingadiwe. He is a cabal, this man. I'm looking for this man. Mudze kuti wakanominate kwa Mdara. Nonga ndio ikoko kunana madziva mashava ikoko. Reketi ngonzo baba vachitaura. So dambudziko. Boda jamba angu Mozambiki. Zvamakaita izvozvo ngazvirege kuperera ipapo. Angauraya ikonomi yenyika. Ngaongororwe kuti paaishanda ari kucommand agriculture. Then apa kana vaisapinda vaizopindawo papi. Ndopega patatowanirawo. Contestant number 3, it's none other than Dr. Amai. Zikazina Dr. Amai. Ndinomudonedza.
tin anodona svikanzi anga kutozviti rekati ngoona uchizviitira vega svikanzi mudhara chauya mudhara chauya vakanyata zvinongedzera nematamsa mudhara chauya mudhara chauya mudhara anodona. Right, those are our contestants and the winner of this month's Chekupenga Award. Takati tipe Dr. Maya, Dr. Maya, obvious, on the son of Zotin Jigereza Imborasa, Ko Mazibaba, Darangorasi, Komuna, Nega do presa, Ampoko, to a presa, Vangoga to Rara Joe. Munano Tora Chekupenga of the month is Mazibaba Rami. Tukuti please, Kana Muchiruam Sombodia, Kana Muchiruam Banje, Kana Arima drugs, see is a profita. Mongo Dilani ma drugs in you. Mazibaba Rami walks away with Chekupenga of the month of November. Na mayo akatumeo monoshia muriko kokusowerenyu. Right, tovata pinda pa category icha. This was created by people because it's so surprising, eh? In all this fight, there's been a lot of cheese. No, not cheese, not cheese, mkaka. No, not cheese, cheese. Tukutara the cheese, the chi. It was a lot of cheese. The anana chino timba, chino tomba, chino chi. So the contestant number one for the chi of the month of November, enda kuna Kudzanai Chipanga. And then Kudzanai Chipanga tinomona ako apologize. Regetingomona acha apologize. Kuna wachiwengwa. Public apology to the Commander Defense Forces, General Constant Govea Chiwenga, Commander Zimbabwe National Army, General Philip Valeros Banda, Commander Air Force of Zimbabwe, Air Marshal Perence Shiri, the Generality of Zimbabwe Defense Forces, and the entire nation of Zimbabwe. We would like to apologize for the statement I made yesterday at ZANU-PF headquarters together with my executive. Mfana wangu ndogara ndakakutsura kana wada kudena size dzako uku kune pfutuku saka Kudzanai Chipanga is our chi contestant number one. Then we also have got contestant number two. Contestant number two yedu for the chi of the month of November inotorwa iyo. Right, ndikuti nini mdara tubotso twenyu tukatwa makambopfeka mukafenda natwo muchina atwere tuyatwe posturi nani pane zvamakazoitwa nechaunga ku stadium. Contestant number 2 wedu ndi Commissioner Augustine Chihuri. Kobva kwazoti apa zita racho rakaramba kunyasoenda kumachichi, but ukaenda kuChina rinongonzi chi. Tina Chimdara Chombo ndo contestant number 3 vanopindawo ipapa pamacheese of the month. Vachipindawo nekastori kawo kekuchengeta 10 million mudheni mudhara, mari ngaende muma-ATM, mari haigare mumba. Tinoziva kuti ndimi Minister of Finance makabviswa, maimbove Minister of Finance, but never take work kumba. Izvozvo hazvibvumidzwe mudhara. Don't even. So the cheese, we have 3 cheese: Chinotimba, Chihuri na Chimdara Chombo. But the winner of the month of November, chi of the month, is none other than Kudzanai Chipanga. Nongoti kwa uri koko mdara tichazokuvhakachirawo kana tikaona mabanana, tikaonawo chi tinongoya kuchikurubi koko tichikuonawo. But you take this month's chi of the month, dai vachikubhimiraiwo muchipiwa WhatsApp, but hakuna. Then we go to the press statement of the month of November. Apa taitarisa speech, taitarisa confidence, taitarisa zvakare kuti ndiwe ere wakanyora speech yacho. Contestant number 1 tine the war veterans vakatungamirwa na Dr. Ambassador Christopher Mdara. Chirungu chenyu mdara maakudhiseva kuenda pa vice president. Ngochete panopinda mukadzi, saka imi munogona kutadza kupinda pa. But regaiti ngonzwa mdara mtsango vachitaura on the cabows. What was the main message in this presser for you? The main message is that the people of Zimbabwe are fed up with what's going on with Mugabe, his wife, and the cabal of G4 Chombo, Jonathan Moyo, Kasukwere, who are pushing for a coup. And they want to seize power. And we've got contestant number 2. We've got Kudzanai Chipanga, akatsigirwa ne the Youth League. Kuzi musafurirani ndakuudza nambokutsura futi never furirana netimu rako. Rekati vaone vachipa press statement yekuti they fully support and they are willing to die for the former president of Zimbabwe, Comrade Robert Mugabe.
That was Kuzanai Chipanga, contestant number 2 for the press statement. Ndrukutaura kuti nini zvimwe zvinhu ngatisiyane nazvo zvatisina zera nazvo ngatisiyane nazvo. Then we've got the press statement from the man himself and the Chiwengwa Bay. Regai tingonzwa. 1. To stop reckless utterances by politicians from the ruling party, denigrating the military, which is causing alarm and despondence within the rank and file. 2. The current purging of which is clearly targeting members of the party with a liberation background must stop forthwith. The known counter-revolutionary elements who have fermented the current instability in the party must be exposed and fished out. I like your pronunciation, Mdara. Your pronounce is on point, Mdara. Zimbabwe will never be a colony again. And it's sure it will never be a colony again. So who walks away with the press statement of the month of November? Kuzanai Chipanga, yours was not a press statement. That was just a statement. Who else? Yes, Mr. Mtangwa, that was a press statement. But above all, kune Mdara wenye chiba, chimda, tinongoipa, kuna vachivengwa, tungodaiwa Mdara. Sando zenyu. Right, toka tapinda pane atinotiyo, a cabal of the month of November. We have 3 cabals. Regai titange nekona the first cabal. And the first cabal, masoja akawaya kumba manero, tichipotswa nepfuti zikanemwe mfana. Masniper kupa no potsa muna nemsoro nenge wakweo. The cabal, the first cabal of the month of November is none other than Jonathan, Jonono, Jonso, Moyo. Then we've got Tyson as our contestant number 2. Tyson, vakazoonekwa vari mudege vatu. Tinaye mukomana as a cabal. Tyson, vanomutaniko Tyson. Vanomuti Savia Kasukwere is our cabal number 2. Cabal number 3, she's a lady, and surprisingly, and on the Manduwe Terachimene. Mandite Ichimene, sorry. Mandite Ichimene. That's our cabal number 3. But cabal of the month of November, Rwayana Jonathan, Jonono, Moyo. He walks away with the cabal of the month of November. Topinda Paneatinotiyo. Dr. Amai's challenge. We've got 3 contestants. Tina Mustafa. Why would I kill MNANGAGWA? MNANGAGWA is an employee, husband yangu. Rekatingonzwa Mustafa achizvitaurira. Ndinganzi ndikada kurai MNANGAGWA inini. Who is he? Who is MNANGAGWA on this earth? I am the wife of the president. I am the wife of Mugabe. Who is he? My husband is the president. He's an educated man I'm proud of. Why would I kill him? My husband, he clings only to me and me alone. He's not about the Then we also have got contestant number 2. Madam Dukcha Goldstein kana pana anoziya madam amazoti kune mbudzi yavo yakawamirira for this Christmas. For just trying to do this, yekuti Kazembe, where are you? Regaiti vanzo vachitaura. Kazembe, where are you? Kazembe, we are pano. Wangoti wazviwanira basa iwe uri uchairman. Baba, ndaiti ndichakudzai nenyaya yaKazembe. Kazembe wakabuda iwe muTV uchiti, hey, Kasukwere must go. You stop it! Anga akutadzirei Kasukwere? Inonogara pasi. Kasukwere is not going to go anywhere. Ndinoiziva. Nyaya usingadire Kasukwere. Nyaya yekuti asapote Lacoste. Ndo nyaya yake chete yakavengerwa. Who are you? Kuti Kasukwere ngaaende. Kana baba ivo vaona kuti achashande zvavanoda ndo vachamubvisa. Kasukwere is not going to go anywhere. You stop it. Contestant number 3, zvikanzi who is MNANGAGWA neyellow bone yellow B. Regetingo kaona kachitaura. Tofambiswa mbiri kuti takagadzira makapu ekuti tiuraye MNANGAGWA. Who is MNANGAGWA? Pakati pedu ndiani angatoda kutouraya umwe? I am the wife of the president. I'm the wife of
Mugabe, the president of Zimbabwe. Why would I want to kill Mnangagwa? Who is Mnangagwa on this earth? This is so illogical. Ndinomurairachi, hapana china Mnangagwa chandingada chandisina ini. Why would I kill him? That is illogical. Ndumuraire munhu akatopiwawo basa nemurume wangu. Why would I kill him? I'm the wife of Mugabe. Well, girl, you're no longer the first lady, girl. Right, the winner of this month's Dr. Amai's challenge inotorwa na Mustafa. Aiwaka. Kaduku akadoke kuda kuradza kuti Dr. Amai handizivi kuti waizvi wakanga wakapfekerei. Mustafa walks away with the Dr. Amai's challenge. Ndiye contestant wedu anotora yoyoyo. Tobva tapinda pakategori yamakati aiwa comic pastor vanhu vakafara mukasatipawo iyoyo ye-celebration of the month of November pastor mune mativharira panze ndikati aiwa kazvido zvenyu ndo zvatinoita makatumira manominations. Tinaye watinoti Robert Mugabe from Mbare, anonzi Robert Mugabe Mbare. Rekaitingoona Robert Mugabe achiramba kusaira, but this was in jubilation yengoti aiwa mudharama tigonera maresigner. Right, rekatione Robert Mugabe from Mbare achinzi saina nepovo. Vanhu achingoti ndiso vanhu vakakwisa chibva achienda iye achingoti handiendi. Rekaitingomona achizviita. Ipapo kogresa ari kupi komai gresa ari kupi Then also we've got Germany. Inini pafair hangu. I criticize marasta ndichingoshora marasta chichi, but ne celebration ndakaona kuti ndakutotanga kuchengeta ndebvu, ndakutotanga kuchengeta mukwende, ndara muri gafe. Rekati mbona German vachicelebrate in a sungura style. Tambudza kwemakore mazhinji, Mugabe wakatitambudza kwemakore mazhinji, na Grace makatitambudza kwemakore mazhinji. Una chiwengwa wauya tose tofara, una chiwengwa wauya tose tofara. Mnangagwa svika pedyo tiitewo makorokoti, Mnangagwa svika pedyo tiitewo makorokoti. Zama weka tofara isu, zama weka tofara isu. Right, usikandinauthorwe hip hop ipapo turakupinda pa manominees ipapo reka turakucelebrate in our hip hop styles where the man is not hit. Skrrrpa akaidonzerwa microphone harumtas akati nine rega achingotaura iye rega tione achidonzerwa microphone harune vanhu vaingofara nezvaiitika. Yes, and the winner apa pakaita bongo zvozo, pakaita matai, pakarwiwa zve zvikanzaiwa zve ipai Mr. Skripa because va represent kadaiwa ka Mr. Skripa tikavapa ko German wakapiwa zvikanzi aiwa kumukomana wekusaina. Saka apa tinongoti mese makatora kune ma-t-shirts enyu mukangoenda ku Asia to Africa, mukangosvika pa Asia to Africa moti tauya kuzotorawo ma-t-shirts edu kubva kuna comic pastor, takanzi tiuye kuzotora ma-t-shirts. Right, tobva tapinda to the big one, People's Choice Award. Apa tirakutendawo vakati sponsora award iri veVacants Mail vakati aiwa kana masvika ipapo udzai vanhu kuti mabasa akuwanika, just send your CV kuVacants Mail. Kana muri kutsvagawo vanhu vebasa titumirei vanhu vamuri kuda tokutsvagirai isusu. Vacants Mail, endai munotasa Facebook page ravo vatsvagei, inbox me ndikupei detail ravo rese vanokuwanira graft ezvinozvi mabasa akuwanika. Kama investor takatoona achidzika mabhazi pambare akatouya mainvestor zvinoreva kuti basa ratotanga. Right, People's Choice Award, People's Choice Award zvikanzi apa
ipai ed and ed chimbogarewo pasi mudhara manyanya kutenderera sirens anyanya kure muri kunakirwa but iyo andi ngoitsva andi tsuri itsva inozvimbisa muromo aiwa president unodadisawo munhu angagare pasi aitwa president imbotendererai mudhara svikai kunana airports kuoverstrew kwedu tichimbokuona kungouya kuzongoti mhoresa mudhara nemota nyowani iyo mazimuhani maemerald 500 aya uyai mudhara tiri kuti uyai zvikanzi ed ngavapinde papeople's choice zvikanzi aiwa ed vakatopinda saka general bay vanobva vapinda apa general bay ngavapinde zvikanzi mudhara sando dzenyu idzo nevanhu vari kungoti pindai pamakomiki ipapapa zvikanzi aiwa kana matodaro apa fanira kushaya wani futi anobva apinda ipapapa ngapabva papinda prophet magaya ko prophet vakaonekwa vachizoristicha aiwa rakamhanywazve vengoti vakariguma so chaunga chachati aiwa takakuonai prophet muchirirova aiwa gemazomuri kusangoda henyu kutambira belgium but chipo chiripo prophet hanzi vakakwana pamamonya ipapo saka prophet magaya vanopinda ipapa but people's choice award of the month of November sponsored by Vacant Smell inotorwa yona Chiwengwa Bay apa paitombodaka kanaka national anthem simudza imure zawenu weZimbabwe. Chiwengwa Bay ndiye anobva atora iye the People's Choice Award. Tobva tanopedzisa the usual ones, the usual categories. Tiri kutarisa isusu yatinotiyo the male celeb of the month of November. Male celeb of the month of November iyo yakapinda era uncontested ed Emerson Dambudzo Mnangagwa walks away with it. So and mudhara tiri kufara nezvamakaita nekuenda kwamakatoita kuSouth Africa kuti mugadzirise nyika tiri kukutendai. Bebira mudhara Chiwengwa rinobva ratora iyo the female celeb of the month of November. Regai tingoriona richitamba zvaro pakutonga kwaro. Yarwa free hand baby, free hand mukadzi waGeneral. Free hand. Regai tingoona vachirova. Right, tobva tapinda pane yatinoti overall winner of the month of November. Tichida kutenda tisati taikakana kutenda vakomana vanga vabatira mushini tinashe pamwe chete natatenda tinoda kutenda vakomana. Tiri kutarisa yatinoti overall winner of the month of November. Macontestants makatitumira takaona. Right, zvikanzi mudhara ipai General Chiwengwa tikati General Chiwengwa vanopinda ipapapa. Zvikanzi aiwa ipai ed vanopinda ipapapa. Zvikanzi ko muridzi vanofanira kupinda kapa overall winner because ndo mwedzi waakarohwa kwayo. Tikati aiwa tinongomisa but apa mwaka uno usiri wafanhu vadiki apa paitungana hombe apa paitungana madhara apa. Saka overall winner of the month of November Comic Awards inotorwa iyona General Chiwengwa zvakare tine hwai yenyu mudhara we as Tina Media pamwe chete neTenram takabatanidza mari tikakutengerai hwai yekuti mugoche namadam paChristmas. Till we meet again, it's gonna be January 2018 ndopataya maComic Awards aDecember. Till we meet again, my name is Comic the Prosper the Comic Pastor. Boom.